inindawo yakumadini kuti ndikutsikane kuti twana ndi wangu here ndochinita kuti pamwe peace of mind dzokere panzvimbo ngochindo ngonye madini igaranchiwo 2 pounds takaenda kasanga nemunhu akanditi mwana haso wako saka ndonye kondishimbudza saka ndakazosvika Josia now as we are approaching the time that you have all been waiting for, the time for the DNA results. But before we move on to that, I want to give the two the platform for them to really introspect themselves and pose questions to one. Baba, maybe I'm in issues of trust. I don't know. But am I even say murugunze ka mano kufamba mushega? Saka chumaru wangu ni nishakuri pai. Asicha nishakuri taura pa mnyaya hiyo. Mbuzi right. Hai, nina wangu. Andaje kutora biko tumasosa. Sata abuda nchaso taura kana abuda. Kana abuda, all right. Thank you very much. Now, this is the time. Tinashe Mugabe.